yale. Ndamira pamberi pidera mambo mutasi. Ndamira pamberi pidera mambo mutasi. Yesu sande vechokwadi. Ndachata ndichokwadi. Ndikembe charaswa nemosha. Ndikanyimba charaswa nemosha. Mwari mbatsirongo. Mwari mbatsirongo. Pamusoro mambo. Ini ndinenya yanisana sachikuwa. Ndonzi ngodzi zashinyatsanza. Ndinenya yanisana sachikuwa nyaya munda. Munda sekuranga abva utsunza achibva kugara kwaHonde. Aibva ta shop yake ko. Then sai baba sachikuwa rapa. Aibva waigara kwa nyama ende. Ari ticha abva kugara kunzi kwaMupenga. Kuti zinchiko kuserwe chikuru kuSamaringa. Wagara wadaro. Wagara wachingogara chingorima. Then pazoti nguva yagurwa ruminda. Nana mudhumena ngari paenza wanoita kuti amubvunza mutupo. Wagurwa minda. Sekuranga abva piwa muti wakati pai muzasi meshopo yake. Uibva aguma nedrain. Samagura zwa minda yachoka. Yanzi munda yomune utanga. Ukagura ukagura sepanapa. Waichera drain hombe. Then storm drain. Then pasama drain madiki anodzika lemu. Iri munda yomune. Paendo gumira. Poita wamwe storm drain yomwe munhu yodzika lemu. Saka sekuranga agara ipapo. Pakapika sachikuwa vapirwa munda vadzasi paguma munda wasekuranga. Ndo pakabva kwaMupenga kwaigara. Pane mfambo kaita zvoma ndofuka kilomita nhafu 2 kilometers. Obva yagara pamatongo aSadomba. Mapa pasene pagomo, pasene pe musha wasekuranga. Agara ipapo. Munda sekuranga aramba chiurima, wanonesana. Then baba wangu akaurimo. Pana mbonesana sachikuwa baba ari baba wangu nini? Wabiri wangu. Mai wasachikuwa anga aripo. Sachikuwa anga sipo. Baba wangu aitourima munda wayo na mai yangu. Ndakuro ini nditozvona. Mai sachikuwa mbuya chikuwa aripo. Atamvura mbonesana. Awa sachikuwa anga sipo mamaji. Ngori Sweden. Kwaita 45 years asipo. Saka munda takaurima ngwa yese. Baba wangu akaurima. Ini ndo ndarurimo. Paisara baba pamushava sachikuwa paina mukoma wacho. Tatori mamunda uyono. Sachikuwa ari panambonesana mundu wacho. Kusvika muna 2017 ndopataonesana mundo. Pazuya sachikuwa uyo. Saka tatori matichiwirana toti dzimwe wakasina mutero ari kumba waone mombe zedu isu. Tichifara urima munozi wana adika vanofara zveurima. Tenda bezorima kuti mama ndikane rubatsiro sekuchikora mbuya chikora mundu wake. Tienda wabatsira. Then dambudziko razoita pazoita game changer pakauya awa. Muna 2000 after 45 years. Asi ndinotora nyaya dzedu tanga kutongwa muna 2017. Ndopabva tanga kuti munda ndewedu. Charo afu kuti munda ndewedu. Munda uyu pane paguma munda wedu newachugwa pane nzira iripo. Inoita kuchikoro Samaringa. Saka ma 80s vanhu vaenda kuchikoro nguva yonaya vaifamba nemudhireni ndo yakati nzira. Waitedza dhireni vaipota vasiri nepasi pechizira. Wodai woenda kuchikoro Samaringa. Saka baba mukuru wangu mukoma baba wangu akati ticha paSamaringa. Paina headmaster Mupambo. Ndopakumbira headmaster Mupambo baba mukuru wangu naSabhuku Ngwende. Kuti wona vanhu vadi maticha anoenda kuenda mabus stop. Newana chikoro wafamba newachitsika mamvura. Tikukumbira kuti ukwidze chi urobvumidza vanhu kuti wafambe nemuside medhirenda magumira mundu wako. Somo dhirenda kwachikuwa iri padzasi. Saka akabva wabvuma. Vanhu vanofamba nenzira vachidi waitedza wafamba munda medu. Waisa dhirenda somo dhirenda asachikuwa iri padzasi. Saka pakakona kanda nzira wabva nzira yaenda straight. Yaenda straight. Tivarasa waya. Tichedza nzira iyi. Ndasiya mumunda waside. Mumunda wari kunze kwewaya kunze kwaya. Kuzasvike nzira yakanga yakumbirwa yeye. Saka pazosvika awa vanozivawo handiziva kuti apa ngudherana vaibva ati mugano ichi inzira. Tikati ayo pane storm drain takanetsana nyaya tikadaidza maSabhuku. Nyaya yakatongwa keutanga nemaSabhuku. Tatongwa vanhu vaibva vadzuka nemawitness anga aripo vanhu vakuru vanga aripo vasanangurwa semasanangura ndikuita ivanzi munda ndewekwanyatsanza. Sachikuwa haana kugutsikana nazvo. Aibva ati darira ndatongwa naro harisi pamutemo plus daro anati asipa mutemo asanangura chivanzi chitwa akabvenda kwaishe Mutetwa achidara anatongwa chitwa kanga rukoti kuti wati dare sipa mutemo ndopa vanhu mapashment zviri very unfair. Saka taenda kwaishe Mutetwa nyaya yakatongwa. Ndasvika ikoko ndasvika inini nyaya ibva yatongwa kuinzisa ishe Mutetwa abva chikuwa ndanditonge ndimutonge zvaari kuda nekuti ndikasamutonga zvaari kuda inini anogona kundisungisa. Saka inini ndapinzwa musitting room nemakurukota ashe Mutetwa.
baba wangu na mai vangu vasiwa panzi vaibva vakatongana ndimusitting room panzi this is a special court. Zvadaro baba vangu zvakamurwadza bva rangauchema. Munoziva hapana chinorwadza kuona baba wako achemedzwa nomumwe murume nenyaya yemunhu achiziva kuti munhu akasimbori wangu baba. Zvadaro yapera ishe Muteruka akati iwe Chikuwa chidzokonesa waya paunoda munda uyu wati wako nyatsa kusaurime. Ndibva ndikumbirwa chi ruling yenyu ndibva nanzi bhadhara mari yechikuwa mari kuti akakunda nyaya yonzi mawanda uswaya mubudzosere mari yekuti adi akakunda tiupe ruling kati hazviiti ba kundibudzosere mari yemawanda uswa nekuti handisi kuguma ndakundwa ndikumbirwa ruling ndiri kwaMutasa handauipiwa ndibva ndagara ndobva ndazoti gare bhadhara kwaMutasa ndisangu ruling yacho kwaMutasa achikumbira nyaya yedu haina kupera tagara ndazoona ndausungiswa gore rineri ndausungiswa kwasutanga kusunga ndatokusona mapurisa waruda chaiwo watombowe ndikati torwa nematsamba ndikandisiwaruda ndikadzokera waruda vandisukuta ndiwe nyaya yemunda chiona ndivanazoa mapurisa kuti imundisuke nyaya dzemunda mapurisa vanakandinopinda nyaya dzemunda dziri nyaya dzemadzishe masabhuku sa ndazoona tsamba yakuya yakunzi tudaiyo yabva major city court kwaMutasa paDC yaiti ndimubhadhira $332 yeku yaiti ndibhadhira sachikwa $330 yekukomanzira maexpenses akaita kutanga kufambira nyaya yemunde kubva kusamarika kuenda kwashe Muteruka tibva kwashe Muteruka tienda kupi kwaMutasa. Saka ndakabva ndaenda nayo kuno kumanga ndasaudaiza kuti ndangu tsamba yekuti ndasaudaiza kuti tsamba yekuti ndibhadhira Chikuwa mari vandaya kuno kumangana ndibva ndadziwe kuno kudare muswa 6 uyu usati kwabva ndamangara kwaDC mandanzienda kudare kwaDC muswa 5 yakati Friday saka ndaenda kwaDC muswa 5 ndaenda kwaDC muswa 5 nyaya ibva yatongwa ndikapiwa tsamba idzi ndana ndipesa Chikuwa ngasugurugura ndamufunda ati tsamba iyo ruling wa DC tuma mapurisa wainayo amwe chinozongoza chingotsanangura saa taenda kwaDC iri Friday nyaya ikadi haina tikavuna nyaya kuno vatava Saturday sondo muswa 6 tasvika hatazokunotongwa vanhu vanga akawanda saka tapiwa date zuva rikuya nhasi ndondomamirira nyaya yangu. Saka inini ndakabva ndadi kunondipanayo ndanzi toda iyo LC4 kwaMuteto ndakaenda kwaishe Mponda ndasvika vanzi iwewe kuti tipe $10 ndasafamba nemari svika $10 ndazova ndasvika $10 ndavapa Maria ngwafona sekitari vanzi Maneswa kwanzi Nyatsinza ari pana auda LC4 aibva Nyatsinza ane mhosva dzake arigoni kumupa izvo zvinhu ishe bva mira chingwedi chikanoina auye kutora nhasi maniswa bva hazviiti ba ngadi ndichane LC4 masabhuku aida miti paishe Mponda panouya miti musi waise Mponda ndobva chapa Nyatsanza LC4 ndakaendwa zvishuwa ndasvika masikati masabhuku autopedza miti yao ndibva ndapinda mumba ngati ndau LC4 iya kwanzi hazviiti ba tipe mari kati mari iyi kwanzi yoda kuti ndipe $15 yekuti hauna kubhadhara mawanda so patatonga nyaya kati achakamira zvikaiti handipatatonga nyaya paipai munhu ese akabhadhara mawanda wasvika wake first modini wanozonga nyaya kwanzi iye wanobhadhara kati oke panaka kwanzi da kuti imwe $15 paipe jongwe asi jongwe iri mwapa ngozi vana iri mwapa nozopera dzomahuku dzamushukiro dzikakwara saka unoipai $15 handakudzikisa chaipai $10 pajongwe kani ngei kwanzi iwe wawanza Mutasa munomu pawaya kuti Mutasa kuminda haitsika mubva usawanitaura pa ungada wandifonera kuti Mutasa ari auya kunoko ungada wandifonera kuti Mutasa unosaka ndipe $10 kana wakuenda kwaMutasa unouya futi panapa ubhadhira mari watupe munhu anobva naye panapa nokuti ukaenda kwaMutasa unobhadhira mari yetransport ne$10 yelanchi saka ndakaona zvakandirema kuti ndinoona chikoro zvokuita zvakawanda nemanisoda mari kuti bise mari dzaadari zvoda uya kudare kunoko
anagona kuenda ko. Saka LC4 manje ndakabva nyimwe anazoenda ko. Asi ndiye maona ndazoitwa neimwe wei. Iyana iyi. Yana nimwe kuti yana batwa mari sisi. Saka ndofuka ndio mamirira nyangu. Mera basesa. Right, so there are two issues, Baba. One issue one, Yema cost, we cannot talk about this one because it was dismissed. Yema cost yakapera, it was dismissed. So the issue ya Sarah, pasara issue ye ownership, ye the piece of land is in question. Chakonzeresa kuti nyaya uye kuno kuti means it's an appeal against a given decision. Decision yakapiwa na chief anaisani Mutetwa. And the aggrieved part nyaya iri pekuti handina kupiwa nguwa yekutsanangudzira zvandaifana kutsanangudza pakati pedare pamberi pedare. Plus my key witnesses to the case were not given time yekuti wataure zvawaifana kutaura. Ndosaka yakapila against this decision ya Mponda. So izvozvi anzani chikuwa simukaitizwe ndamira pamberi pedera mapomutasa. Ndamira padera mapomutasa. Ndese changa zvechokwadi. Ndichataura ndezvechokwadi. Ndikanyepa nemosha. Ndikanyepa ndicharaswa nemosha. Mari arimubatsira wakuti. Mari yawe mubatsira. Ndichangoti gwagwagwa. Baba wakagara kuJohannesburg ndokubva wauya ndikunodzidza paTsambe. Ndokubvapo. Moti pamusoro yodari. Pamusoro yodari. Pamusoro Baba wakagara kuSouth Africa. Wabva kuSouth Africa ndokuya ndokudzidza paTsambe. Wadzidza paTsambe ndokubva wapedza ndokubva waunzwa kuno Old Murapa. Kunoita mufundisi. Wabva kuOld Murapa ndokubva waendeswa kwaMukandi. 1934 ndikunoita mufundisi. Ndokuzobva ipapo ndokubva waunzwa paSamaringa. Ndiri kuZindarangwa chechi ndokubva wagara paya. Pawakagara paya ndipo ndakazobarwawo inini 1940. Ndiri kukura, ndiri murumbwana 11 years 1951 kwakauya yainzi Land Apportionment Act. Ndokuzouya imwe yainzi Land Husbandry Act. Baba wakanga wane munda paSamaringa kudzika kuenda kwaMupenga uko kwarutaura kuti taigara kwaMupenga. Wanga uri munda wababa. Ndokubva tabira uko kwaMwauru. Baba wanga wane munda zvakare kwaMwauru kuyo. Kwa sekuru wedu isisu Maduka. Ndokubva tauya pamutisi apa panga pane munda wedu futi wavairima ipopo. Tikanzi ayo sachikuwa minda yenyanya kuwana. Saka takuendesa wanu isusu kwaZindi. Imi uchitsvaka kuti munoda kuenda kwaZindi here kana munoda kusara pano. Zvikati na baba aiwa inini handikwanisi kundiendesa mwana wanu ndiende kwaZindi nokuti mwana wangu ndandapa Oldham Tale manje ni 1958 ndakudzidza paOldham Tale.
mwana wangu hazooni transport yekuti adzoke aende kuchikoro. Saka ndipo iwo apa ndikubva apiwa pamunda ipapo ndandatowe chirumbwana wana wandinoziva vanoti Stanley Nyatsanza, Mavis Nyatsanza, wakuita Charles Nyatsanza ndiwe ndaifudza naye ng'ombe. Pese ipopo parudzi munda apa taitambira bhora ipapo panga pasina minda apa ndo pakazopiwa baba munda ipapo kuti arime. Asi nini ndichibva kwaMutare Mudhara ndakazobva ndabva ikoko ndikambogara mudetention nenyaya dzepolitics uye ndikuzobva ndaenda kunodzidza miri kwemakungwa. Asi ndakazodzoka manje inini ndidzoka pamusha pababa ndakuwaka pamusha pabamba ndipo pandinotanga kunzwa ndakudaidzwa kotongwa nsoni. Mhosva iyi ikatongwa akadliwa uyu ngemasabhuku ikabva yakwira manje ikaenda kwa Ishe Mutetwa manje ndipo kwayakanotongwa. Ndinawo mapepa panapa akabva wadliwa zvakare ikoko mhosva. No, I'm not worried about mapapers ekumashure. Ndoda kuti mapapers andokoshesa panapa. Kana makamboenda kukoti yaMajor Street ndinida mapapers iwawo. Ndakaenda kukoti yaMajor Street ndikanopiwa mapepa aya. Ndiyo original. No, is anduda zukutawa apakapa. This one I've got, but this one yaka dismissed. Ye demand for my course. Yaka dismissed on a court. Anga ndio makaisa mswatu kwendi. Yes. Yaka dismissed. This one. Ainanya inini nyaya yangu inini. Ndiye kuti nyaya yakatomboenda before Chief Mutasa akanga ariko before inini 2022 ikadismisswa on the grounds dzekuti you failed to meet the 30-day deadline yekuti kana muda kuti appeal against it, of which to me doesn't make any sense. Why do I say it doesn't make sense to me? Ndekuti it was not stipulated mutsamba umu anditi kuti pakazoitwa here in appeal for recession against she zvinhu zvatataura isusu tiri makoti H1 munzwa tiri makoti H1 even nyangwe kukoti chaiyo kwaMajor Street nyaya chaiyo yakaitika 10 years ago, a person can still appeal against that decision if akaita the correct procedure that should be followed. Saka hii ni dare H1 atishandisi this nini court kwa magistrate. They do not apply. Why? Because our kushandisa Dutch Roman law.
and we are using Zimbabwean customary law. Dai akakota uyo akakunyorera clerk kuti pa section yakati under customary act inotaura kuti munhu ukasapila against the decision ya headman within a period yakati, your case is thrown away. We are mixing two laws. Zino apply was really different. I Dutch Roman law, I Zimbabwean customary law. Hapana kushwa nchedu chinotirambidza kuzwa nyaya kana ichinge yauya before the court. Tatiri. Mapazwa ipa. Tiripasa. Saka ndikuti this case ka, there is need yekuti it should be heard before this court. Because the reasons given do not warrant kuti nditi nini, I'm throwing away this case. Zvakanaka. Yes. Asi mambo wakatonga hapo. Yes. Wakati izvo isu hatichakwanisi kutonga banyaya iyi nekuti nyaya iyi yapindirwa ne Mutasa Rural District Council yakauya ikapega munda. Ichi chiri hapo. Hatikwanisi iba isu kuti tichinje zvataurwa ne Mutasa Rural District Council engineers wakauya wakapega munda. Unopaona ipapo pabva panyorwa Nyasanza Homestead, Chikuwa Homestead. Nemashopu aripo pamasere parunzi masere apo business panga pasina masere business center. Akanzi masere ni pamusana pekuti tiri wana wadoko taiti tikapinda muchitoro muyamo nonzi masere. Zvinhu zvanga zvirimo zvainzi masere tiri wadoko isisi. Tiri kukura. Mashere ndiendo apa kunzi pamasere business center. Iyo yakapegwa neMutasa Rural District Council. Zvikanzi namambo papa. Zvikanzi ndikwanisa kuti nditonge banya. Is why let me explain this to you. Kuti munda understand zvandiri kutaura. Mutasa Rural District Council does not have the mandate yekuya kopega nzvimbo iri mucommunal. Who gave them the authority yekuya kopega land iri mucommunal area? This is not a business area. This is not a commercial stand. Sabaringa. No. Pakanyorwa. No. Chief isa Izwa ndikutaure bambo. Izwa bambo. Kana makaita geography bambo. This is a sketch site plan. Right. Amen. Right. Amen. Each sketch site plan of your residence haina any legal binding by. Mazwa bambo. Mutasa Rural District Council, whoever came there, hana right yekupinda mucommunal area achinopega land. Land yese iri mu communal iri under sabhuku. Munhu akauya land iri mu communal anopiwa na sabhuku. Anoenda kuisa matombo emapegi ndi sabhuku. Ko uyu ozouya Mutasa Rural District Council kuti show us pamaka pachi munhu sabhuku oisa matombo. Anditi Mutasa Rural District Council yobva yaisa mapegi, yobva yadrowa chinonzi site plan. Anditi Mutasa Rural District Council haidroweri munhu site plan ye communal homestead. Dai yanga iri a designated service center ine mastands ari kutengeswa council. Ndo paunoita layout ye area iyoyo. Yobva yatotaura
aya marodzi ari kuenda akadai, suwa iri kuenda yakadai, ichiri kuenda chakadai, ichiri kuenda chakadai. Da ndiwo pawo ipapo, because that's a business chi, a service chi center. Noti kuuya paruzevha panapa wosvika wobva wadrowa, wobva wanyora rodhi kuzi Muchinguri Mandende, wobva wadrowa ka loop road, wobva wati main road Tunyapande, wobva wadrowa, wobva waisa ka line kekuti homestead ya James inotangira apa kusvika apa, wobva wakunyeperai kuti this is an authentic map. No, hakuna zvakadaro. Whoever did this hana kutaura zvakanaka kuti anga ari kuitei. This is a sketch map. Andizvo sketch map iyoyo yakaitwa pana Sabhuku Samaringa. No, Sabhuku Samaringa ndiye akanga ari Sabhuku Samaringa is why it is the duty of the village head to receive and accept new applications for land in his area. Section 26 Traditional Leaders Act. Asi a receiver nekuaccepta application, haasiye anoapprova allocation. Allocation inoapprovwa neward assembly chaired by the headman. Each village ine chinonzi chi vidco. Sabhuku achienda pari kuenda panoenda chi vidco. Vidco yodi yosaina kuti we are witnesses to this act. Mukanotora Sabhuku Samaringa moya naye panzvimbo wobva watoti apa ni apa ni apa, ko umwe munhu anga asipo ari kukwesena now this thing. This thing should be drawn ari uku neari uku neari uku neari uku waripo, so that ane mubvunzo wobva wabvunzwa babi ipapo mubvunzo wobva yapera. Ndikati nhasi endai kwaMutasa da kuti waproduce this map, wanoiproducer under which file? Because chatiri kutopa izvizvi chiri kuburitsa ichi ndo maland permits ari kutoitwa chi izvozvi, ndo ari kuburitsa map ipi. There is no file kwaMutasa ari kuchengeta zvinhu zvipi izvi. You personally asked for this and they gave you what you asked for. And so you asked for this and they gave you vochi zvinhu zvamakadi zvamakakumbira. And so because hakuna even site planning, andika muri kuona warutaura pane 11 kVA iri kudai neiri kudai ne road 10 meters iri kuenda kwaSamaringa school. Apa pane school, apa pane Mutetwa homestead ne field, apa pane Nyatsanza homestead and field. And how long and how wide? Ndo chinonzi site plan inotaura kuti zvakareba ku 200 meters, kufara zvakafara chi 50 meters. But Nyatsanza homestead and field yakangozi Nyatsanza homestead and field. And so how long, how wide? Saka you cannot use this in a court of law kuti chikubatsirei, because chinhu chango map yamangotipa kuti izive magariro makaita. Tazvizwa mama Mapazwa ka? ngouyawo inini. Yes. Tichisvika takaona kuti zvinhu zvinonesa
ndobva ndaenda kumaNicaland administrative kwamutare ndikati auyawo zvinhu zvatinoda kuti tiite zvekubatsira community. Ndobva yatariswa nyaya, ndobva ndapiwa tsamba naadministrator maNicaland provincial administrator, tsamba yabva yadhindwa ndikaenda nayo kumutasa rural district council. Ndobva waitarisa zvikanzi zvakanaka Chikuhwa, unobvumirwa kuti udii unoita community projects yauri kuita iwaya. Ndobva yadhindwa tsamba iyayi, matsamba acho ndinawo. Saka ndizvo zvinhu zvatiri kuita. Is why ndiri kuda relevance of the application to this case before us. You came as an investor, no problem. You are a local investor, we've got no problem with that. As it kuti that investment in a relevance yei to ownership ye land in dispute. Our issue is not about investment, is not about anything. Our issue is about ownership ye land. Ya muri kupoka na muri wairi ya kuti ngepangu yakati ngepani? Ngepangu. Zvakanaka. Yes, ndizvo ndikudaisi kuti ndiri kuda relevance yeizvo mukutaura. Ndazvizwa. To this case. Ndazvizwa. Yes. Lendi yacho iyoyo apanzi hauchabvumirwiba kuti ushandise panzvimbo iyoyo. Iyi ruling yakanga yapiwa naChief Mutasa ndokubva aregedza kurima pamunda ipapo kureva kuti anga achibvumirana neruling yanga yaitwa naChief Mutasa. Zvisinei inini handisi kuramba nichiargue. You can take the land. You can take the land. Urima. Handizoba. I was ndabvuma zvamataura panapa kuti tikubatsirei handizvo. Saka ndabvuma zvamataura. Izvo zvamakutora mazi kutora koland. Maifanira makaita muri kumasere business center. Tisipo basi. What was the purpose of your coming here? Because kuya kwenyu kwanyu it means there was a dispute. Yamabura tikubatsireyo. Saka isusu pamuri kutaura mese handiti. Isu chedu kuita sei? Kuguide hii. No. This is wrong. This is wrong. This is wrong. Mutemo not. Because pana vanouya iyo. Ndikada kutomutsvaga munhu akaisa apo. Handiti. I2014 kawo. It's unfortunate kuti hasipo. But ndikada kushandisa chidhindo chakadhinda. It's misuse of izvi akaita. Haafaniri kushandisa zvidhindo izvi kudhinda zvinhu zvisiri zvekanzo. Because this plan has got nothing to do in a council. Why yakadhinda chidhindo ichekanzo? To siphon some money from you, to make you believe that this thing is authentic. Then what was the purpose of him achidhinda chinhu ichi? Because andinga munozwa zvandikutaura bambo. Tinobatsirana handiti? Kuti what was the reason yekuti akudrawere this thing? Asingakutauriri kuti penyu pacho apa. Handiti? Kuti penyu pacho apa pakareba zvakati. Wakatoisa mapegi. No, izvaizvo. Mapegi ashari. Mapegi ekanzuro. Chinhu chisiri commercial. Anoisa mapegi sei mucommunal area, chinhu chisiri commercial. Chinodirwa consultation necommunity. Yes. Kuti chinodiwa here. Kana kuti achidiwa. Handiti. Plazika the question ndeyekuti hakuna kwakamboiswa mapegi. Vanhu vari kugara mese muruzevha muno akaiswa pegi nekanzuro ndiani? Ruzevha rwese vanhu vese vakagara muruzevha wesa. Akaiswa pegi, akaiswa pegi ngekanzuro ngasimudze moko. Handiti pane munhu akateka advantage of something. Yekuti imimi kwamamuri handikushorei. You are used to doing things by the book.
ende muchitera chi the correct offices. But uyu ndofanira kunoteka advantage kuti ano bamba oda zvinhu zvakanaka rega ndiwaitire zvakanaka handiti, asi mukuita zvakanaka iye ari kuita zvinhu zvisina kudini zvisina kunaka, ari kukumisleadai handiti, because mukataisaka even nyangwe pakaya pamakaenda kwamutasa angati PA kuntime iyo ndiani, angati prombishito administrator ndimbetsaka ndiye akakudhindireka handiti kuti chiendai kudistrict handiti, ati chiendai kudistrict, but kuziva kwandinoita procedure ndepekuti imimi your application ye-investment was supposed to be originated ne-district yokwira yoenda kuprovince handiti, aifanira kutaura vanhu vari kuti no onai murume uyu itai naye meeting handiti, avo ndiwo anoita origination ye-all documentation that is required, not kuti atobva uku atokudhindireiko ko kana kakudhindireiko akadzika ukobva usvika uri pasova waramba. Anga muri kuona kuti pane twakati wandei twakaitwa tichiti chii, yes atuiti izvi zvimepu iyi is very correct, but nenyaya yetiinayo at hand is not helpful. Izvi zvakuda kana makataura kuti ndoda kuita investment yakati, iwe wanga uri kudhuwera vachoti kana muda magetsi ari padhuze nepamuda kuitira, mameters akati nechakati, road iri padhuze handiti, yes it was fine, not kukurakidzai kuti mundange wenyu ipo papo. Munhu ane right yekutaurira munhu mugano wake ndisabhuku. Tikateera kumashure, tiri kumashure, how these people were used to operate. Muri kuona pachidzere chirapo ichi, chidzere chirapo ichi mukachiteedza mugomba pane chirongwa chirapo, muamadzika negomba iri makuda unosvika pamuri unobatana neroad iyi muchibva nekashortcut, pane chirongwa chiripa pafuti chakanyorwa kuzi Mutsata handiti, Mutsata 4239 chiri apa handiti, pane chirongwa ndo paiswa storm drain handizvo, pane chirongwa kana kuti chimbuya handizvo, chirongwa ndechekuungudza matombo povha paiswa nhamba handizvo, chimbuya chachi chekuchera gomba, paicherwa gomba ndo chimbuya handizvo, pane chirongwa ipapo ndo paicherwa storm drain handizvo, storm drain iyo yacherwa ipapo yaibva yapiwa inonzi condo number, kondiwa ndiyo condo number handiti. Storm drain inocherwa kunotangira minda yemunhu kuitira kuti mvura isadini isapadure kupinda mukati, then maminor drains ndiwo anoiswa pakati achiganira kudai. Ukaona pese pane storm drain it means ownership yeland inobva yatokutaura kuti kubva apa kuenda uku pana new owner, kubva apa kudzoka uku pana another owner. Storm drain raishanda sedemarcation. Saka ngatitarise izvo zoti chidii, ngatizvione nekutiziva, nekuti chimwe chacho futika pamwe patiri kukanganisa tinowashora vanhu ava, asi vanhu ava vane simba ramusingazivi. Inini mambo ndichitodawo land, ndinotonokuona Sabhuku kutokumbira kuna Sabhuku, asi Sabhuku ndini mukuru wake, ndinopinza basa. Ndikuda wapepika, ndikuda chinochekuita neland, ndinotonokumbirani Sabhuku. Saka don't bypass these people. Mukurarama kwedu kwechiwanhu they are very critical. Ukafirwa ndiko unoenda, ukada kugadzira makuwa ndiko unoenda, ukaita murora mumusha
ndiko unoenda. Mukatemana ndiko unoenda. Andise aruda munda ndiko anoenda. Ada kumira muti wehuni ndiko anoenda. Welfare. Ikoko. Ada kunyorwa zita rewelfare ikoko. Anotovamuza ndiye anoenda futi ikoko dii pesa foya pasi. Saka they are not one wasekuwaona kwamunoita. One wari very important mukurarama kwedu sechi sewani. Ngatiwape chigaro chani chao. Tikawa bypassa kumberi kunotoomera. Unodzoka futi babi? Ndo saka izi nyangwe proof of residence inozoenda upiwe ndiani? Se usingapiwe ndi mambo. Mambo aziwa. Yes. Ndo saka iyenyu ibambo musaite my emotions ba. Tinoda zvinhu zvipere zvakadi andina. Saka ndosati kuti mimi kana mufunga kuti ndoda kupa ipai nemoyo wani wenyu kuti zveshe vanoda kupa. Not begrudgingly. Tavura chitorako. Andina begrudge. Anotozviziva kuti nomhoresana naye. Kumhoresana kana grudge. Asi ndiri kuti nini? Handizvo. Mare wesa here pamati torako. Kuda kupa pasi pake. Izwai. Dati pamati mtora hako mare wesa here. Andina kurevesa. Ndipindirawo zvinofungwa mangu. Yes, pindirai baba. Ndinoda kurevesa. Taurai. Pandiri kutaura ndepekuti nyaya yacho yakatongwa na Shackleton Mtetwa akasvika paconclusion iyoyo. Izwai bambo. Ndopanda ukwanisa kuti ndingaiteba ipapo. Ndopandukubatsira. Hapana zvandinokwanisa kuti ndingaiteba. Saka kurevesa here. Ndopandikubatsira. Ndikubatsirei. Kuti nyaya. No, I'm not ruling any judgment. Izwai bambo. Uyu ari kundibvunza. Izwai iwo musapindura siyana nayo. Chiita kuti arege kutaura. Izwai bambo zvatikubatsirana. Kana nyaya yauya kuno ichibva kuna sabhuku kuna ishe kunokuya a higher court of appeal against a given decision. And what does it mean? It means kuti musi unolonjwa appeal kunoku decision yakapiwa nani na headman is suspended, becomes invalid. Yes. Is either this court inoita uphold zvakanga zvaitwa naishe kana kuti inobva yatorasa yopa a different decision altogether. Yes. Ndo zviripo. Saka ndosaka ndati patati kutaura paya mambobudisa shoko rekuti kubva torako ndikati muri kuti atore ndizvo here, because this according to us that's not court procedure. Asi kana muri kudosa nabvunza kuti muri kurewesa here. Iyo changambiri wakupedzerana kumba kwawo. Ndosaka ndati kana musiri kurewesa then isusu toita chi toita procedure yedu yedare then topa decision. Asi kana mati mimi muri kwanisa kutaura zvomuri kuita muite zvomuri. Matiba. Ndamupa munda. No, because chandisida kuzwa. Izwai. Chandisida ndechekuti kana mabva panapa. Moti mambo akatimanikidza. Ini andachandadi Mumba. Imimi inda kokuonesai after ndakuonesai. Mova mati mega mambo. Mambo ana kundimanikidza apa. Mambo ana kundimanikidza apa. Saka imimi chitaura mega kuti chandinoda handiti mabva musati mabva panapa. Musati mabva panapa. Sekutaura kwenyu. Mova manyora inini nywa. Ai. Ningi so.
you've given this disputed land back to yabva yatopera mumakosaina zvatopera ndozvatutaura saka ndo vanoti kana muri in agreement, let the process be done. Unless kana musiri mu agreement motaura kuti I'm not Nyakadze zviro zviri kupesa. Muchiteerera chimbozwa imuzi. Itangomirira decision yabambo. Twataura. Mai mbodora baba mumboda uri pasai. Mutare paside. Mwinyi acharamba murume achazizvi kuita bo. Mutora imbo mu advise muru. Munoenda apa. Muhamanyora muhamasaina. Right, saka yapera nyaya yako man. Yes. Ineni kuti ndizve kunoko. Iye unana sunzwa kwa mutasa. Kwa Click of Court. Kundibhadhare mari 320. This one yaka court it was dismissed. Saka ini ndogono ere kuti andibvisiro andibhadhara mari dzandashandisa kunzira. Win zvese. Autodzoka kumashure. You don't win all. Banda bolendi. Saka paukama Baudada kumene mari mas. ndochiwano kuti pachiwano chatudishia Garizano kuti muri wavakadzani chigarisana chete izvo kuti ndipe dhora yazoka kuconflict. yes saka rai yapera nyaya chipiwa itsamba and thank you and next case Bye bye. Tishkas TV, inonakidza zvekuti kana wasalike pa FB wasubscribe futi